Tinokutambirai kunhau dzamanhoko mabiyangu hedzinoi nhau dzozuva remakumi mairi nonhatu mwedzi uno waMbudzi. Nyasi nyika yese yanyepiwa kuti kwai munhu anga anzi andiye akakurisa ane makore akawanditsa kudarika vamwe vese wainzi mbuya Remiti Yochifamba kwai wapfa. Kwai wanga wane makore anosvika 110. Tinoti wazorore murugare. Munhau dzanyasi. Mugwagwa wedu wekwaMutoko wanyangaritsiwa nonyaya yevanhu vanoita zvouori wanoseenzera zinara wari pamagedhe anopfuura dzimotika mumigwagwamu kwai wari kuita hawo kundondonyera mari mumbudu dzawo kwai mariyo iri kube ari kuziva kuti imari iyi kana yatohwa pabodzi po nokuti sei iri isiri kunyorwa pasi kana kuisiwa munoisiwawo mari zvakanaka zvinoratidza kuti zvinhu zvakarongeka izvi ndezvekutanga ba zvichiitika takambonyepewa mumasuremu kuti mari dzaibisiwa nevanhu vachipfuura pamagedhe pomugwagwa dzakange dzandobiwa mari idzo pariba ari kuziva kuti imari iyi kana kuti dzazodini idi dai hurumende yasikinya tukono yasukinya tusvinu panhau iyi Tindori mumugwagwa mukambani yoZinara yaitinyepa nyasi kuti yakwidza mitengo yomagedhe omugwagwa pabodzi pono yemitero yedzimotika. Magedhe emugwagwa akubhadhariwa mari inotangira pazana nomakumi mairi omadhora kusvika pamazana mashanu anomakumi mapfumbamwe. Idzi ndodzomota kubvira tumota tudiki kusvikira kudzimotika dzomagonyeti. Kwai waroda kunyoresa mutero dzimotikadzi mwedzi mina yakubhadhahwa mari inoita iyo chiuru nomazana masere kusvikira kuzviuru 30 omadhora. Idi zvinhu zvichatogara zvatokwira nokuti womagonyetiwa ndiwo pokare wanosenza nomasitoro wari kuita zvokutakura zvinhu. Idi zvichahwadza vazhinji. WaTendai Biti wakamiririra Rasmus Pasipanodya waendesa kambani yoZimplats inoita zvokuunga chicherwa chopuratinum kumatare edzimhosva. Vari kuda kuti kambani iyi igobhadharisiwa mari inoita iyo mamiriyoni masere omadhora okuAmerica. Kwai wakaita zvokuti iye Rasmus Pasipanodyayu abatire zvirwere zvaaikwanisa kusabatira dai wakamupa zvokuseenzesa uye wakanhadzira nzvimbo yokuseenzera kuti inge yakaringana. Idi tichagokunyepai kana pabudika zvabudikapo. Tinokutenda kukuru kubhangi reStanbic munyika iro rapa rapa zvinhu zvokuti wanoseenzesa wana musope wagowana zvekuwana zvokuseenzesa zvinochengetedza ganda rawo. Zvawapa zvikwai zvinoita mari yokuAmerica inoita iyo zviuru 34. Idi toramba tichindovatenda. Bazi rinoringa nezvokuchengetedziwa konhaka pabodzi po noruzivo rwechimanje-manje pabodzi po notsika nemagariro ropasi rese roUNESCO rabatana nohurumende kuti waburitse kamwe kachirongwa kepaWhatsApp kokubatsira wapwere wari kufunda. Wapwere wari kunyora bvunzo kubvira dzodanho ropa chinomwe rokufundo kwowapwere kusvikira kudanho rochina rofundo yowakuru nodanho rochitanhatu ndohwari kupiwa izvi. Izvi tinoramba tichindozvitenda tichiti dai zvaita kuti zvikasike kufashukira. Nhamba yo yekuti waite izvi yatiba yauya asi tichakunyepai kana yazouya. Bazi boka rakazvimirira rega rinonzi Union Zimbabwe Trust riri kutekaira pokare nochimotika chawo icho vanoita zvokuongorora vanhu chirwere chomapapu pabodzi ponozvo chirwere choshuramatongo nozvimwe zvakawanda wanda. Vari kuti ivo mangwana vanenge vari munzvimbo yeCowdray Park. Tinoramba tichindovatenda nokuti kwedu wakambouyawo wakaburika. Musi woChina waMutuli Ncube vari kuzoburitsa urongwa hwokutekaidza kwemari yokugore rinouya. Tinoramba takateya nzewe kuti tigokupai zvizere mabiyangu. Isu munotiziva ndisu waye waye wanoita kuti zviite. Toringa dzopasi rese. Mutungamiri wehurumende yeEthiopia ari zvakare munhu akapuwa mubayiro worunyararo pasi rese, akonzeresa kuti vanhu vanopfuura zviuru 400 wasaike pokugara. Vanhu vawatiza mudzimba dzavo nokuda kwokuhwa kwaari kuita noTigray. Izvi zvashohwa novanhu vese pasi rese nokuti ari kuda ba kutetekera kuti amise kuhwa kwohondo ku. Idi dai abenhutsa hache mubayiro waakapuwawo nokamariko kaakapuwa. Nyika yoGabon pabodzi pono South Africa kwai ndidzo dzimwe dzonyika dziri pamusoro munyika dziri shanu dzakanyanya kuipisisa panyika dzakaitiwa ongororo dzinosvika 144. Kwai nyika dzi ndidzo dzekuti vanhu vanondogara wakabatira hana mumaoko kusha kuti vanogona kundopfuhwa kana kuitiwa zvimwe zvinhu. Idi nyika iyi heno ikweyo zvakaoma. Tindori munyikamu kuguta roDurban kwai zvitoro zvevanhu vasiri vemuSouth Africa vanhu vatema zviri kukuwadziwa kureketa kuno. Kwai zvadokerera zviri kundokuwadziwa nevanhu vanga vari kuti ngazvipfikiwe vanhuwo vadzokere kwavakabva. Mukahatikidzwa kanyasi munhu anoita zvokutyaira dzimotika dzinomhanya zvakanyanya dzoFormula One anonzi Lewis Hamilton kwai ari kugopuwa huchangamire hwokuBritain mugore rinouya rimwe. Izvi kwai zviri kuitiwa nokuti mabasa aaita pakuhwina mikombe yakawanditsa inoda kuremekedziwa. Kubvira gore rinouya ri kwai anenge akutonzi Changamire Lewis Hamilton kana kuti Sir Lewis Hamilton. Takadaro mabi angu togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Vonhau.